Kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV, mhuri yeZimbabwe. Kana uchangotanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, wokomenda, wolike, woshare. Ndoramba ndichidzoka nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndava ndine nyaya yameya wekuBulawayo anoitwa David Coltart. Pari kuitwa makakatanwa, pane mari yaari kutaura kuti mari iyoyo ngaishande zvimwe. Vamwe vari kuti ane musoro, vamwe vari kuti haana, nekuti vari kunzi why akutora mari iyoyo kuda kuishandisa zvimwe zvinhu. So panapa nyaya iripo piri kunzi the mayor of Bulawayo, Councillor David Coltart, has remained steadfast in opposing a motion to spend 300,000 on arts festival next month, saying the council desperately need funds to provide water to ratepayers. This follows reports that the Bulawayo City BBC Finance Committee budgeted 300,000 for the Bulawayo Arts Festival. The request to fund the festival was tabled during a meeting held on 23. The festival is set to be held from 2 to 5 June after the commemoration of Bulawayo Day on June 1. Nyaya iri panapa ndeyekuzonzi chiri kuitika chekuti iye ari kuzoti manje meya uyu, zvefestival yamuri kushandisa mari yese iyoyo 300,000 yakawanda, toda kuiti tiitore mari iyoyo timbogadzirisa dambudziko remvura muBulawayo. Ndo nyaya yaari kutaura panapa, nyaya iri kuzotemesa vanhu vakawanda musoro kuti ah, ko why is it akuda kutora mari yemasports kana kuti yezvimwe kuti aiise kumvura? Ndo patiri kuzonzi nyaya yacho pari kuongororwa kunzi ane musoro murume uyu. Vamwe vari kuti haana, asi vamwe vari kuti ari kuziva kuprioritiza zvinhu zvine basa kana kuti zvinhu zvakanyanyisa kukosha kudarika zvimwe, nekuti hanzi zvimwe izvo inenge yaluxury kana kuti leisure, entertainment, chinchinyi and stuff, asi hazvibatsire chinhu kufara vanhu vachishaya mvura. Ndo mashoko ari kubva kune vanhu. Ndo nyaya, mhuri yeZimbabwe, ndava nayo ndakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu. Kana uchinge tanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, wokomenda, wolike, woshare. Ndoramba ndichidzoka nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.